Tanga ndinoda kubonga Mwari nemukana watawana wekukwira kugomo. Ndinoda kutenda baba vatitendera kuti tiuye mugomo. Ndichitaura nawo ndichiti baba vanhu vauya vakawanda tinokwira mugomo. Zvikanzi chero pavapinda kunyange vamwe vakaenda kumberi asi vakwira mugomo Mwari anovaitira zvakanaka. Haleluya. Haleluya. Aleluya. Saka vachitaura kudaro ndabandaziva kuti Mwari vane chirevo pakati pemunhu wose ari mukati memunogomo. Tauya kuzonyengetera, tauya kuzonamata. Asi ndisati ndapinda muzvizhinji, ndinoda kukutendai mose makunda kuya kumusangano waJehovha. Dinoremekedza vatungamiriri vedu vose, madzimai vatungamiriri vose, vakuru venharaunda vari munzvimbo, vakuru vehurumende ndinovaremekedza, ndichivachingamidza kunzvimbo tsvene yeBethsaida Apostolic Church. Haleluya. Haleluya. Asi chinhu chatakadzidziswa nababa, haungoende kunonyengetera, unotanga wareurura kutadza kwako. Unotanga wazvinatsa pamberi paMwari. Kudarika kuri pakati pevanhu. Mumwe achitokwira mugomo atobatikana nekuti ndanzibvisa bhutsu. Ototadza kunamata. Mumwe angobatikana nekuti ndanzibvisa bhachi reblack. Ototadza kunamata. Mumwe muri munzira. Mumwe amuvharira mugwagwa akatobatikana akutotadza kuwana makomborero ake. Mumwe anodarikira Mwari nekuziya. Mumwe anodarikira Mwari nekusaziya. Mumwe anodarikira Mwari nekuda kufadza vanhu achitadzira Mwari. Zvino Mwari atinonamata haadi chivi pamberi pake. Haadi kutadza. Haadi zvisina kururama. Dzimwe nguva ungakwirire gomo kurohwa hama yavo. Haleluya. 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 Ungakwirire kurohwa. Ungakwirire kuzvitorera chapwa. Asi Mwari wenu ndiMwari ane tsitsi. Anoti uyai mose. Inini ndinokuregerera. Haleluya. Dai tati vafundisi 1111 tichibvuma zvino tingaite zuva rese. Asi iwewe unoziva kutadza kwako. Unoziva chivi chako. Unoziva kudarika kwako. Hapana nite kuporofitwa. Unoziva zvawakadarikira Mwari. Unoziva chivi chako. Tinoda kupinda munguva yekunyengetera takatarisa kuna Jehovha titi Mwari tiregererei pakudarika kwedu. Haleluya. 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 Kuya kuna Jehovah.
chawana ryo rudiki digi tofugama tunyengetera tarisana nechivi chako wochidemba kumberi kwa Mwari Mwari ndakakutadzirai nekuziya Mwari ndakakutadzirai nekusaziya Mwari vanokurekerera muzita ramambo Jesu Kristu amen Nauya ndomdai baba ndomdai baba Imi mose makaneta makaneta
kunelta. Makaremerwa. Emi mose makaremerwa no kunelta no kuremerwa. Ini bisha kuzonza. Zwanzi wuya kuna Jesu. Zwanzi wuya kuna Jesu. With the green at the bush and with the crow. Zwanzi wuya kuna Jesu. Chose makaremerwa na makaneta. Tule kuna Jesu Kristu. Tite kure jokura Jesu. Amen. Amen. Proclamez-vous car.